Again and again, sixth in the fall of TNT, Fashion Boris, again in the Kubika, Chipene Farina, Kubuye Makovini Kutanzi, Anzi Yamakaba Zitare Yogati, Kubeka Sutu Nebutu in a Mastasi, Hotel Taprongone Maye, Kubika, Satane Chate, Zababa Kuti, go to Ye, Muta Isiria go Oisa Pase, Anotifo, Apuntua 1+1, Kupamana Zitarem Lumasi, Compare, Antone Mascati, Kokera Utane Sisasi, Squad Fex Vega Yebe Yemagaiva, Ana Moza. Jiga omu polite kuza tija kuti makuzondisa auna vashi asuda kuita makanika kugeza spray ochida kutorwa pik pamucha toramba kupfeka ring kwa ambuya kwenda wakapfeka jean pangoma redanzal oyimba chiti oforos osunga tai kutisa king uchisviti mugai kuwira kombi usina ndai pangoma remuseva ntonotamba maclacks pafinas hanzi tiri kuda bash hanzi kuchema kwehuku kunonzi baki wakecha bichi ono kubush kuuza ningi uri ngenge kuma kuda kupotiro chamba muchechi kuda kusombonya baby muma street una ngoma rinori kutange this YUNG pick up 60 kubika chipene farinya kuye ne makovini kutanzi anzi ya makamba zitare yogati kubeka sutu nebutsu ine mastasi kotailo taprongone mayewu kubika satane chate kuza baba kuti go to ye muta isiri yako oisa pase anotifo abunzwa 1+1 kupamana zitare mlumazi kukompare antone maskati kukera utane sisasi squad fex vega yembe yemagaiva ana moza jiga omu polite kuza tija kuti makuzondisa auna vashi asuda kuita makanika kugeza spray ochida kutorwa pik pamucha toramba kupfeka ring kwa ambuya kwenda wakapfeka jean pangoma redanzal oyimba chiti oforos osunga tai kutisa king uchisviti mugai kuwira kombi usina ndai pangoma remuseva ntonotamba maclacks pafinas hanzi tiri kuda bash hanzi kuchema kwehuku kunonzi baki wakecha bichi ono kubush kuuza ningi uri ngenge kuma chamba muchechi konyo baby muma street konyo kutange this konyo